heroes who fought the war, but damn the bastard who caused the war. The bravery for this insanity, because at the end of it, it's all in vanity. We die, I die, you die, and we will all be there no more. So what are we fighting for? We're fighting for freedom, we're fighting for more chances to believe in a brighter home, chances to believe in a brighter future. But really, what are we fighting for? We're fighting for money, we're fighting for gold, we're fighting for diamonds, we're fighting for oil, we're fighting for better salaries. That is the degree of what we do this war, this slavery to material things. Premeditated, made on a massive level, dedicated cadres who surrogate themselves to the devil, to ever come to think that they never rethink their motive and goals and attitudes, that give birth to the death of the battlefield devils who fight to kill to keep alive, and all the lives that we survive who strive for the fight to be revived in vengeance. Convergence of intentions to distract is a distraction. Somebody is looting and busy for looting and sanctioning violence. Misodzi dikita, poshoro nemavu, mbavu dzakavunika nemsana yakazvimba. Mimba dzakaputika nevana mukati medzimba dzakaputidzwa nefuti dzakapakatwa maoko. Matemo, mapanga, mavanga, maronda, arangwa, arohwa, abatwa, akondwa. Makuva mchinjikwa, mapupa neropa nekurova kwehana zuva nezuva. Kudena tsiva netsiva ekutsividza kutsika kweadena, ngozi mazano ekuripiswa nenjodzi, misodzi chingwerera, ropa chierera, rufu chiswedera, dzinza chidedera. Ati aribata kabadzuka tatuka papa paduka matuka vakagumbuka vakuru vakavhunduka. Kuguka kweunhu ndiko kakuva kungaumuka kukaraka ukumi nebarabha pamabhuka. Mabomba achibomba madhorobha achibhenda matara achigarwa makomba achicherwa. Rakachinjaro zita but still a League of Nations, Premier League rehondo in competition for development, and we still claim these nations are united. Kunandare dzakasiyana siyana kunana afunana ira kune vatambi venhabvu vakasipira kupira nyika dzavo achipondana nhando asina matyira. Kuina mundiri ani kuzvitaura ivo vakori ani kuzviteerera. Ameno tongozozviona kana World War III yapera. Hondo nerunyararo. Thank you.